Makadimbure eZimbabwe ndinoitwa maitsitsi kana kuti mai naume. Ndangotendawo nezvandakaitirwa. Ndingati da kutangawo kutsanangurira matangiro andakaita kusaku kuti ndizosvika pano pandiri. Ndati ndakasangana naAngu Hoseini musi wa2022, musi wa5 September. Ndikabatsirwa. Ndingati fanike sei zvakaita semusi iwoyo ndikada kuudzai nhoroondo yakaitika. Ndingati ndiri munhu ndandichitorwara panguva pandakazosangana naAngu Hoseini. Ndaitorwa ndisingakwanisi kana kufamba kana kudii. Saka ndakangomuka makusemva naidii mva ndaenda kumvura mva ndadzoka ndisingatombokwanisi. Ndichangoita zviya zvokungovavari but musi wacho hamina kuti simba rakabvepi. Vatatoti tsitsa handei kudii kumvura mva ndadzoka. Ndakatoenda kumvura katatu mva ndadzoka. Vatati tsitsa handei tinombonotwara simbi because mva makusangana chekuita. Handei totwara simbi pagedhi apo. Mva tatoenda pagedhi. Saka ndichingosvika pagedhi paya. Ndofunga ndamboita kana 5 minutes. 5 minutes futi dzakatowanda. Vangu Hoseini vasvika. Vatoti mubvunza pai toti muri kuitei. Vatoti hati kutsvara simbi. Toti mubvunze kuti munodzidii. Vatoti ndodzotiraramisa. Ndoita dzaitotiraramisawo simbi idzodzo. Hatina chimwe chaitiraramisa. Vatozoti michimirai pano. Ndodzoka chimanje manje mubva vatobuda. Vana vamboitawo futi kana 10 minutes mubva vatoti igiro chikafu. Saka mubva ipapo mubva tatomboti gari. Kana kungoti hai ndaingoti pamwe zvimwewo zvokungoti pamwe zvokungobatsirwawo pamwe zvinongogumirawo pai panguva iyoyo. Toona zvezvo vati kutobatsirwa zongoona futi vauya. Vati toti handei kwati kuda kuenda because musi wacho wakazoya kuti tinotata dzaimba kwatoti handei kutaundi. Vati toti tiri kubuda tikuenda kutaundi tagoziyei. Vatangopepuka tasvikawo tingosvikawo mva zvatonzi maitsitsi imbai ndiwo pamba penyu apa. Saka naizvo ndoda kutendai mhuri yeZimbabwe kanipaongoti Mwarika ngati matende mane mafarira andati panenge pekutanga ndaingoti pamwe zvinhuwo zvinongotiwo zvidiki diki zvandongobatsirwa. Ndauziya kuti zvinosvika fanike panguva ino yedu ndiri kufara. Ende ndoita hangu kwemunhu uyo asingafari but ndiri kufara zvakanyanyisa mukati mandii mwemwoyo wangu. Ndango kutendai vese vakanipa pekugara. Nevakabhadharawo masiku fees ekuti vanhu vangu vaende kuchikoro ndongokuti Mwarika dai vakuitirai zvakanaka. Nevakanipa bhizinesi ezvino ndakutotengesa upenyu hwangu hwakutoendiwo mberi. Ndakutoonekerawo munhu ndokuti ndaitoshorwa. Waiti ukasvika pane vanhu waita kunge fanike ukataura nyaya unoita kunge haunzwikwe. Kana uri munhu auya wenhama haunzwikwa hauna chaunotaura chokuti unonzwikwa. Nekuda kwekuti pati zvinezvi ndakutofonerwa kuti munhu anotofona acho kuti uyaitidai. Uyaitibatsirane zano roda tibatsirane pamwe chete but zvasingaitiki izvozvo. Saka nezvino ndangu kutendai mhuri yeZimbabwe kuti madai vakuitirai zvakanaka. Ndokutendai zvakanyanya. Chinotondeona angu ndinovatendesa. Kuti Mwari kadai vapindira. Nemwoyo wavo vawedzera mwoyo wavo nawo. Tenda. Saka ndezvipi zvinhu zvamuri kushuvawo kuti dai zvaitika muupenyu hwenyu? Izvozvo nyaya yebhizinesi ndoimwe yandachitonyanyoshuvira hangu zvakanyanya. Nezvekuti vana vangu vaenda kuchikoro kwezvinhu zvakuti ndandichitotambudzika munozi zvinonyadzisa kuti vamwe vana vanenge vachienda kuchikoro vako vakangogara. Ungochimbozama kudai ndadai zvaitoramba. Zvinhu zvandaitoshuwirawo neizvozvo kudai bhizinesi yangu rako. Asi handiri kutenda zvangu kuti nepandave pazvinhu zvandiri kutengesa nokuti dai asi zvinoita zvandiri kushuvira chaizvo zvinoita nokuti ndasingafungidzire kuti ndingasvike pandiri nhasi. Aiwa tinotenda. Tinotenda nenguva yenyu yamatepa yekuti pawo testimony yezvamakasangana nazvo. Tinotenda.